gore rino akudyiwe rinopisa. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine nyaya yandiri kuona, nyaya yandiri kusangana nayo panapa ndangoti ndiuye nayo kwamuri ndakakubatirai, inova nyaya iri kuvhundutsa zvakanyanyisa. Nyaya iyi ndiri kusangana nayo iri kutaurwa neuyo muprofita anozivikanwa nekuprofita zvinhu zvinotyisa, zvinovhundutsa, zvinhu zvine rufu zvichiitika. Muprofita wekuti zvizhinji akada kuprofita zvekuti ndazoona wazoita mari, ndazoona wazodai, so zvinyanyorina nhoroondo yekubudirira stereki sekuzivikanwa kwaanoitwa. Asi akaprofita kuti ndaona pakati paitika tsaona chauraya vanhu, ndakaona pakadai pazofiwa. Zvinhu izvozvo zvinoitika. So nyaya iri panapa nhasi, chiprofita chadzika ichi chiri kutyisa. Pane iyi nyaya yekudonha kwendege kwakaitika mazuva adarika aya, iyo ndege yema-VIPs idafanira kutakura vaMnangagwa netimu ravo vaya kubva kumasvingo. So nyaya yendege iyoyo akagara aiprofita akati asingatinamatei, so that pasaita se pasakuvariwe, asi kudonha iri kungodonha ndobva paitwa zvakaitika, ndobva yese kuclaima wari kuita kuti munamato, ndobva yaita se ndobva yabatsira. Asi munongoziva kuti maZimbabweans havazodi kuti nyaya iperere pakuti wakanamata zvikasazonyatsoitika. Vanotanga kutaura zvimwe zvinhu zviri more than that. So iko zvinezvi ari kudzikisa futi chimwe chiprofita chendege, asi ari kutaura kuti apa hapana anobuda apa, tikatoregedza kunamata apa hapana ari kubuda apa. Pari kunzi we pray Zimbabwe, I'm seeing another horrific air crash involving Zimbabwe aircraft and some government officials. This time no one escapes. We ought to pray. Ndo mashoko ari kutaura. Ndo vangoti ari pasemi yoyo vangoti on a separate incident, an African president and 2 officials from his party will die in a plane crash. African president. Apa haana kuchida kutaura kuti ndeupi, but iye chaari kungotaura ndechekuti kuri kudonha imwe ndege ende kuri kufiwa. Asi parobva ari kuti umwe African president. You know chinoitika ndechekuti iye akagara ataura kuti inini mazita ako ndinetsa kunditaura, nekuti ndakataura mazita at the end of the day ndakunetswa. Nekuti kudhara aitombotaura mazita. Kana muchiri kurangarira nyaya yana AKA yakatobuda achitaura kuti AKA ngati munamatire chibhozi zvinozodaidai. Iye AKA wacho ndobva atobuda achireply kuti chiko chaanenge achitaura iye haikunoda kuchikidzira vanhu zhinji, akabuda overreactor pamusoro peprofesi iyoyo. Chitaura kuti haikona kuchikidzira vanhu zvinhu zvakadaro, chii ichocho chakadaro ichocho. Akazviramba, handiti azviramba ataura kudaro, zvinhu zvakazoitikawo hazvo nemaitikire azvakazoitawo. Takaona kazhinji saka akabva angoti ini zvemazita izvo, nekuti pane kumwe paambotaura achiti inini ndakazombosuyiwa ndataura izvozvo, ninyaya yekuda kutaura mazita. Saka this time haasi kutaura mazita, but vana veZimbabwe vari kutaura kuti vamukanairi tanga tichikumbirawo kuti mutaure mazita, ende kana iri nyaya yekunzi kuri kuda kudonha imwe ndege, itai chinamatai kuti zviitike. Uri kuona pari kuitika nyaya yacho, like sokutaura kwandogara ndakazviita kuti these people veZANU-PF kana vari kutonga Zimbabwe vane makamaitiro avari kuita zvinhu, so yekuti vari kutonga nyika zvekuti vanhu vazhinji vari bhita nematongero iwayo avari kuita. Now umwe ari kuti dear Lord just take dambudzo please because we are tired. Ndo mamwe mashoko akutaurwawo nemumwewo panapa. Umwe ari kuti ED must be in the plane please. Uri kuona nyaya dziri kutaurwa dzacho. Nyaya dzacho dziri kutaurwa dzacho ma1 tikunamata kuti zviitike here kana kuti zvisaitike, but tinoda kuti zviitike. Ndo mamwe mashoko akutaurwa nevanhu in the comment section yake. Vamwe vari kuti aiwa apa ngatingoti Mwari ipapo pari kudiwa neruzhinji. Unzwa nyaya iripo ngatingonamatira pari kudiwa neruzhinji. Pongoitwa gutsa ruzhinji yayo kungoti pari kungonamatwa kuti ngazvingoitika. Akumanaka Mwari kuti hainangu I'm praying for the pilot only, asi vamwe vese ngavazvionere kuda kwavo Mwari ngakuitwe tatambura vedu we. Akumanaka hopefully it will be the mafia who is killing innocent people every day since 80s. He is not tired. Uri kunzwa mamwe mashoko ari kubuda ari kutaurwa panapa, zvizhinji zviri kutaurika ende zviri kuvhundutsa kwazvo, ende respond iri kubva kune vanhu vachitaura pamusoro penyaya iyoyo. Vataura kuti it's better hazvo kuti zvingoitika nekuti kutambura tatambudzwa nevanhu ava, ndo zvinhu zviri kutaurika. You know these people I don't even know kuti chii navo.
matongero vari kuita vanhu. But chinhu chekuzondivhundudza ndechekuti vanhu vasvika the extent yekuti zvakafanana chero zvazvangoita kana matodzikisa chiprofita chakadaro ngachitozadziswa. Handizozive zvangu kuti mamwe maprofita vachazotodii nazvo, nekuti kazhinji kacho futi urikuona kana iri ruling party inoshanda nemamwe maprofits. But anyway, muri Zimbabwe ndamundidarika nepanapa ndichikuzivisai nyaya dziri kuitika so that kana dzakuzobuda munozozivawo kana kuzoremember kuti zvakamboprofitika zvakataurika izvi. Saka zvofarana zvinopana bhozi pamwe pacho ka munozoti takuuya manje takutaura kuti ningi uya kwaitika zvakati asi ningi akambozviprofita ende munozanga kubvunza kuti akazviprofita rini, akazviprofita kupi, sei musina kuuya muchitaura paakaprofita pacho. Saka tinongogara tauya nenyaya mogara matoziva like zvatangoita izvozvo izvi. Ndo nyaya yandangondiwena ndakakubatira zvekare nhasi pachannel penyu kusazivawo kuti nyaya iyi muri kuionawo sei. Mimba kunzi pane imwe ndege iri kuda kudonha ine magovernment officials ndobva aisa madimikira ekuti president mumwe wani nevanhu vake vemucabinet make vari kufa imomo mundege imomo. Muri kuionawo sei nyaya iyi? Tell me what you think in the comment section.